Pasi pano nevashamwari tinozoonana, asi zvimwe tine urombo apo tapatsana. Hatichati kwasaranyi kumusha wa Mwari, kunyika yo yerufaro, hakuna kwasaranyi. Tinofara nekusimbira apo tapatsana, kuti apo Jesu ouya tichaonana. Hatichati kwasaranyi kumusha wa Mwari, kunyika yo yerufaro, hakuna kwasaranyi. Kupatsana hakutauri kumusha weduyo, asi tichaimba ndwiyo zverufaro nerudo. Hatichati kwasaranyi kumusha wa Mwari, kunyika yo yerufaro, hakuna kwasaranyi. Kwaso kwamuri hama neshamwari, tinokuchingamidzai nemufaro unopfachuka. Tinokuchingamidzai muzita raIshe wedu Jesu Kristu, mudzikinuri, musiki, uye zvakare achadzoka zvakare kuzotitora kupinda mukati memazambara edenga nekupinda munyika itsva Mwari yavakagadzirira vanovada. Toda kukuchingamidzai. Muri kufara here? Mwakadiniko kwese kwese kwamuri ikoko? Tinotenda zvikuru. Tumiraiwo link, subscribe, like and share hurukuro yatinayo pano. Nyaya tichiri panyaya imwe chete, nyaya yeSabata. Nyaya iyo yakakura uye yakakosha zvikuru kwazvo, zvakadaro zvokuti takambofunga kuti muchikamu chakapfuura icho taigona kupedza, asi takaona kuti tinodzipwa pano neganda remhuru, regai tiende zvishoma zvishoma, nekuda kwekuti yakasimba zvakadaro. So tisatataura kuti tisatarangaridzana kuti takataura nezvei muchikamu chakapfuura. Toda kuti tingotanga nekusumana nevadare vedu, vachizvisuma kwatiri sevatariri nevateereri. Ndichatanga nepanapa kuti mutitaurire zita kuti ndiani, tichikuchingamidzai mukati mechirongo muzuva ranhasi. Tinotenda chose maita henyu Pastor Imbiriri nekundikwidzawo pachikomo chinopfuta. Tinoda kutenda chose vateereri nevatariri. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, ndiri mufundisi paHighlands Church, ndiri kushandira ndiri muHarare. Thank you so much. Tinotenda zvikuru, tokuchingamidzai nemufaro mukuru. Tichienda pamberi. Makadi yenyu adiwa vatariri nevateereri. Zita rangu ndoitwa Pastor Obert Mudzengi, ndiri mufundisi musangano rema7th Day Adventists, ndinoshandira ndiri muHarare. Mufaro wangu mukuru kusangana nemi zvakare. Tinotenda chose, tinokuchingamidzai nemufaro mukuru pano mufundisi Mudzengi. And then tichienda pamberi. Tokuchingamidzai vatarisi, tokuchingamidzai vateereri. Zita rangu ndoitwa Pastor Madzorera, pari zvino ndokushandira ndiri kwaMurehwa paNyahuni Adventist High School. Tinotenda zvikuru, tokuchingamidzai mufundisi Madzorera. Ndinonzi Watson Mbiriri, ndinobva kuMaungwe kunyika Nyoro. Maungwe nyika yakanaka, rongedza tiende kwedu. Ndokwandinobva munzvimbo yaMambotandi. Tinotenda zvikuru. Mukati mezuva ranhasi toda kuti tifambe vakomana, nekuda kwekuti ndima iripo. Tiri kutaura pamusoro peSabata. Muchikamu chakapfuura tichitaura paSabata mutanda webhasikoro part 1. Izvino tichipinda mupart 2. Mupart 1 takataura tikaona kuti nyaya yeSabata nekusikwa
fact yecreatorship yekuti Mwari ndo vakasika ndo imwe yenyaya dzatakabata. Tikaona kuti nyaya yekusika kwaMwari inonobatana zvikuru nenyaya yekunamatwa kwaMwari, nokuti Mwari vanonamatwa primarily nekuti vakasika. So takataura nyaya yekunamatwa kwaMwari, tikaona kuna zvakazarurwa Revelation chapter 14 verse 6 and 7, tichiona kuna Revelation 4 verse 11, tikanoona kuna namapisarema 95, tikanoona kuna naJona 1 verse 9, tikanoona mavhesi akasiyana-siyana ari kulinga nyaya yekusika nenyaya yekunamatwa kwaMwari. Takataurawo zvakare tichiona hochekoche nesungawirirano zviri pakati penyaya yeSabata nenyaya yekudzikinurwa kana kuponeswa kwedu, tichitotanga nevanhu veIsraeri. Deuteronomy 5 achitaura kuti chimwe chikonzero chamunofanira kutochengeta Sabata, especially imi veIsraeri, ndechekuti ndakakudzikinura. Pamusoro penhau yekusika kwaMwari, creatorship, pane redemption. Tobva taona kuti Kristu pakudzikinura pasi rino rose, nyaya yeSabata inopinda futi. Handiti munopaona kuti Kristu anopedza uri musi wegadziriro, Sabata roda kutanga. Paya pakasikwa nyika yakanopedzwawo musi wegadziriro, Sabata richizotevera. Mwari vakati it is finished, it is finished. Saka takaona kuti nyaya yekudzikinurwa kana kuti yekuponeswa nenhau yeSabata zvinofambirana. Tikaonawo zvakare kuti nyaya yeproductivity, kutova productive, contributor kugross domestic product yenyika yeZimbabwe. Sabata rinoti shanda, Mwari vanoti you must labor. Mwari havadi nyope. Sabata haritobvumi nyaya dzenyope. Saka tinogona kurityora kuburikidza nekusatoshanda during the 6 days. Dr. Mdzenga remember wachiduhumura nyaya yekushanda iyoyi nekukosha kwayo. Muri kuona, imagine what kind of economy it would be. Ai munhu wese ari zvinoita nyuchi zviyezvi, nomana nyuchi dzinoshanda wakomana. Ai munhu wese, ndosaka Proverbs achiti enda kumujuru wesimbi, nekuti Mwari neusimbi hazvionani. Nekuti Sabata rinototi be busy. Handiti Pauro anotaura vamwe mabusy bodies, kanzi asingadi kushanda ngaarege kudya. Kana asingadi kushanda haudyi. Nekuti nyaya yekushanda ndosaka Mwari wakaisa mutemo weSabata, shanda. But washanda 6 days, reach 7 rest. Are we getting that? Saka ndodzimwe dzenyaya dzatakabata muchikamu chakapfuura. Kuchine zvimwe here zvatingataure pamusoro peSabata, semutanda webhasikoro, zvimwe zvinopfekerwa pamutanda uyu zvichiriko here kana kuti kwakuda kungopedzera vanhu data? Pastor, ndinoona the sungawirirano hochekoche paconcept yeSabata nemhuri. Alright. Nemhuri. Muchiona papi? Tikaverenga kuna Exodus chapter 20 pavhesi ya maybe tikatangira tinogona kutangira zvedu pavhesi ya 8 iyoyo tichibata zvakanaka. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy work. Ndofunga yakabatwa naPastor Mdzengi iyo zvakanaka. But the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. Not of the Adventists? No. Okay. Of who? Iri izuva raMwari. Not of the Jews? No. Izuva raJehovha. Okay. Ende une zvaakapakirapo akapakatidza muuchenjeri nekugona kwake. Saka zvinongonzi chinhu chake iye Jehovha. Udzamu chaiwo isusu tikada kunyaso huronda kuti tisvike pahunogumira tinogona kutadza. But muridzi anoziva simba riri muzuva iro. Handiti muri kuona nayo chero. Zvikanzi in it thou shalt not do any work, thou nor thy son, iwe kana mwanakomana wako, nor thy daughter, thy maid servant, nor thy maid servant, nor thy cattle, nor the stranger that is within thy gates. Language iri papa kungoitarisa chete language yacho
it's talking about the family. Handiti muri kuona. And family yacho iri kumva yabatwa iwe nevana vako nevanhu vanokwanisa kunge vari kukubetsera mukati memba yako. Handiti muri kuona. And if you read about the concept of the Sabbath, even zvipfuyo zvako zvinofanirwa kuita se zvinofanirwa kuzorora. But going back to the family, unonyatsoona kuti iko Sabata ndozuva rakagadzirwa naMwari rekuti iko the family can come together. Handiti kutowana chance chaiyo yekuti iko munoziva kuti iko kune ma-nations akawanda asinga respect time yemhuri. Those nations are going down. They are really going down. Because pane vamwe wekuti iko havana mhosva nekuti iko mai vabuda muri kusangana padhoo babo vachiita sei vachibudawo. Hakuna nguva. And what I want to tell you ndezvekuti iko kana uchiri busy chimbomira kuroora. Because mhuri inoda time, inoda nguva. And it's embedded in the Sabbath. Handiti muri kuona nayo chiripo iwe nemwanakomana wako mwanasikana wako muenzi kunyange vaenzi, and it goes out to the community. Vanhu vasitombori veropa renyu vemhuri yako. Handiti muri kuona. So irinobata mhuri, rigobata vanhu vaunoshanda navo, rigobata futi vanhu vatori kunze vasiri vemhuri iyoyi. Saka this is a day that God created for the communion and the fellowship of the family. Checking up on each other, being close, because the week was busy. Taishanda, because takanzi tita say tishande. Nanditi muri kuona. This day calms everyone, and we come together as a family and we worship. Amen. Yes. Powerful, powerful, powerful. Saka Sabata ni saka mutemo uyu. Usati watombobata ku church, uri kubata mhuri. Your family. Yes. And having quality family time. Exactly. Zvakanaka zvakadi. Yes. Munhu akasikwa zuva rechingani? Rechi6. And the Sabata kubva razoita next day. Yes. Saka Adam akatanga kusikwa. Eva ndokusikwa, but in the same day rechi6. Then rechi7 ndopa vane nguva yekuto appreciate. Saka it's more to do with family. Yes. Yes. It was their first full day together. Was a Sabbath. Was a Sabbath. You know? Okay. It was a Sabbath. Yeah. Their first full day together. First full day together. Saka ini tikaramba Sabata manje, I think pane zvandiru kukanganisira mhuri zvakasimba zvakadaro. Pastor Manzore. This is now serious. Why? Ndofunga Mwari ka pakaisa Sabbath in regards to family. You are seeing beyond Adam. You are seeing beyond David. Angachoona isusu. Yes. Kana kuine vanhu va busy. And we busy achimwe chaise kuti we are being productive. Okay. Yeah, izvozi. Baba unotongobva kubasa. Yeah. Mwana anenge. Akomana. Mai anenge chide achipakura. Mwari obva ati ndirombokupewo one day. Rekuti mumbosiyai zvese. And that day is the Sabbath. Is the Sabbath. Ndorega day richakwanisa kubreaka the social ill, abuse of this gadget. Rigopa quality time to the family. Yes. Most of the families that are breaking down today, ngazobvunza unonzwa mai vachiti baba vangu vasiri kundipa attention. Exactly. Baba unonzwa uchiti mai vacho aingoswera vari paWhatsApp neshamwari dzani. Ndikatoga nditsvaga hangu umwe munhu anogona kudii kundibatsira. Saka but Sabbath ikachengetwa nemazvo. Talking about guys, the Sabbath day is meant for us to have quality time with each other and with God. So it means I can't be giving more time to my friend on WhatsApp on a Sabbath day. No pando not to run mwana wangu ndichiti. Saka vikira kurari borisei. Because kutaura idicheko imiwa vateri nemakatarisi. Munoirana nekuti Monday to Friday we can't get away from this thing. But Mwari akazviona mberi akati dai mazuva ekupedzisira vanhu vakarikoshesa, their families will be stronger. Ndopeka patogona kuti as a family izvi tazviisa paside. Ngati tese takupinda mumota takuenda kuchechi. Tosvika kuchechi
tonamata Mwari, todzoka takabika ine zuro. Pane mabhanzi, pane chibage. Tipe nzungu. Musasema petisi. Don't pick up a totogona kuwana time. Otherwise Monday to Friday, baba unogona kwa munya. Unofika mumba 11. Unotsvaga mari wako hustler. Unozvako hustler. Mai ameno, vana ameno mwa. But Sabbath can be the only time in the day the family can come together. Vacha appreciate food pachezvao. Pasina kubata phone. You know, thank you so much. Actually, I see another thing here. The Sabbath is about divine romance. Okay. Mukacherechedza Mwari wedu anotida zvikuru. He cannot do without us. That's why Jesu akatouya. And the word became what? Flesh. And dwelt what? Among us, because he loves us so much that he wants to be with us. And asati adzokera kudenga anoudza vadzidzi kuti kudi ndichauya futi. And pandichauya ndichakutorai kuti apo pandiri nemi mugovapo. He is a loving God who wants to be with us. But anoti even ndisati ndauya kechipiri, I can't spend the whole week ndisina kumbosangana nemi. And ari kuti panapa the day for divine romance is the Sabbath, where I can spend time with you. And a relationship yoga inomeasure ne time. Kana ukaona pasina time mu relationship, quality time, there is no relationship to talk about. Apana chinenge chiripo. Saka Sabbath can also be a weekly indicator. Ye relationship yako iwe na Mwari. How? Kana Sabata handiri rinotanga sunset, ropera the other sunset. Saka iwe Friday yobva yanzi it's preparation what? Day. Rekuzosangana na Mwari. Saka muchaona kuti kune vanhu vazhinji vanoti Friday rinofamba very fast. Zvekuti Sabata rinototanga tisati tapedza kugadzirira. It's an indicator ye relationship yako na Mwari. Kana appointment ichinzi wakanzi nemudiwa wako toda ngatisangane na 6. Iwe wosvika na 8. 2 hours later, it speaks of your commitment to the relationship. Saka muchaona kuti kuna vamwe vanoti kana Sabata ratanga vanhu bva vati Sabbath the day is long. Vanhu vaingotarira mawachi kuti zuva kuti richanyura nguva. It speaks to your relationship nani na Mwari. Saka if you can't spend 24 hours with God on the Sabbath, how will you spend eternity with him? Saka Mwari vamwe vanhu vachatosara kudenga because of his love. Because kana usingagoni kugara na Mwari for 24 hours, unonoita sei kudenga? Unofa ne BP ichikunetsa. Presence ichikunetsa. Zvichikurwadza. Kana une rudo nemunhu waunoda, mukati ngatisangane na 6, unogona kutomirira 30 minutes before. We must be ready waiting for the Lord kuti richatanga papi nguvai. And the other hours dzeSabbath racho rinofanira kutopera ratopera. We wanted to be with you, Lord. Madi maramba mungori nesu the whole week. But kuna mwana unoti zuva parinonyura musi wokupera kweSabata, they are happy kuti tasunungurwa kunoita zvinhu zvedu. It's an indicator of your relationship with God. Thank you so much. And yes, thank you. Profound thoughts. Yes, andisandamboona se ukaona usisiri kusununguka kuve nemunhu wako wakutarisa wachi, handiti uri kuona kana iye ari kutotaura, handiti iwe uri kuedza kutarisa wachi kuti iko achapedza rini. That relationship is dead. If you mukasvika pa point yekuti iko
you avoid intimacy. You avoid quality time together. Yeah. And you'd rather be with other things and other people than umwe wako. That relationship is not even thriving. Hapana kwairi kuenda. Saka nanchida kutaura pari kutaurwa na Dr. Mudzengi kuti iko inguva yekuenda naJehovah. Hanzi vati iko divine romance. Yeah, divine romance. Yes. Saka ukaona wakusurukirwa kuti iko tichabva panapa rini. Iwo mupaki nemunhu wako. Uchingocheuka kuti iko tichapedza rini panapa ndiende. Hapasina relationship. Saka it's very true kuti iko the Sabbath is more to do with your relationship namwari wako. Yes. That's right. And tichitsimbidzira futi kuti panyaya yemhuri paya nyaya yetime pazvinhu 3 zvinonzi zviri critical zvekuti dai taigona kutaura nemacapital letters tiri kutoashandisa izvinizvi kuti zviri critical pamhuri dzose dzinofara zvinhu 3 zvinonzi number 1 it is effective communication. Number 2 ability to resolve conflicts timeously and constructively. Number 3 it is spending quality time together. Zvinhu zvinonzi these are universals. Now panyaya yetime muchaona kuti nekuda kwetsviki yemabasa edu nekuti tirarame shangashiko nemhikitiko dzese dzatinopinda madziridzi kuti mhuri dzirarame muchaona kuti vazhinji vanobuda pamba vana vakarara vanodzoka vana vakotsira mangwana ndizvozvo Mwari mukuziva kwavo vakabva vabloka a period of time yatinova nawo yatinova nemhuri kuti ukama hwedu naMwari hongu tinenge tichitsvaka nekudini asi tine ukama hunokosha. Zvinhu zvinokosha zvinowanirwa nguva. Mwari vakati relationship yangu newe yakakosha. We need time. Relationship yako nehama dzako mhuri yako iyi yakakosha. You need time. Relationship yako ne venharaunda yakakosha nekuti pari kunzi muenzi ari mukati mamasuo ako. Hapasi kurehwa munhu auya kumba kwenyu hama yako. Pari kurehwa a girl is a sojourner, a stranger, a non-Israelite. Ari mumasuo magates kwete epamba pako gate reguta renyu. Ziya zvinonzi pane ngirozi dzakasvika masuo eSodom. Vanga kana kuti Edson saka ndo zviri kutaurwa kuti munhu asitombori hama yako Sabata rinosvika ikoko pakuti how you relate nevemhuri, how you relate nevamwe vose vakatipoteredza. Saka Sabata Mwari ndosaka Jesu achitaura kuna Mark chapter 2 verse 26-27 Sabata rakaitirwa munhu. Mwari vachitoziva kuti you be busy but your family needs you. You need time with your family. Quality time. And Mwari vawabloka period of time. Inokosha kunzi let's have, you need quality time. Your family needs time with you. Aingangovi nyaya yekuhasila through and through. You also need time. Vana vanotoda time newe sababa kana kuti samai, and so you need time. Saka Mwari vakatipa the Sabbath is a blessing to the family. Muri dziri kuparara vadikani. Muri dziri kuparara. Sabbath ndo kana pakambodiwa Sabata tinotorida nhasi kudarika zvatakamboita kare kesi. But ineni Pastor Mbiri ndokufunga kuti chimwe chinhu chinogona kuona kuti chimwe chinhu chinogona kukonzeresa kuti tisaone significance and the blessing of the Sabbath as a day of rest and communion with God. Is kuti hapana zvatiri kuita pakati pevhiki pacho. Ndizvozvo. Iye yakambotaurwa pachirongwa chapfuura apa kuti thou shalt labor. Anditi munoziva munhu akanyasoti ndi pabasa rake chairo akanzi zorora anofara. Saka mukaona ma-critics Sabata, it's not out of theology or anything. Zvimwe zvacho zviri kusundwa neunyope chaiyo kuti munhu haatomborina attitude yekushanda. Anditi muri kuona haone the value
Yekuzorora, because anga akazorora throughout. Anditi muri kuona. Saka munoona kuti iko unogona kuita upenyu huya hwekungoti uri kuwana zvinhu. Tirite zere. Ameno kuti kuuya nei. Somehow. Pamwe wangoita ameno kwawaisa mambure ako ende mambure ako imhando ipi handiti ndizvere but mari yako ngoungana pauri handiti muri kuona. Those people kazhinji don't appreciate the significance of the Sabbath. Inyaya yekuti hauna chauri kuita, hapana chauri kuisira effort, hapana chauri kuronga, hapana chauri kugarira pasi, hapana pauri kunodhiga, hapana pauri kunoshanda. You are not productive at all. Zuva iri rekuzorora kana rasvika, for the wife. Zvambonyanyoita seku. Any day is okay. Yeah, exactly. You see, thank you so much. Totenda zvikuru Pastor Madzore. Ndakutofunga hangu zvimwe zvisisiri zvemhuri. Yes. But tiri pamhuri ipapo. Ndakamboti ndichinzwa zvangu ndichitaura nemaIsraelites dzimwe nguva ndiri muJerusalem. You see, taenda Western Wall vachigamuchira Sabata. It's a sight to behold. Majudha pavanenge vachigamuchira Sabata. Tisiri kuti Sabata ndere Majudha, but as one of the people groups vanorangarira Sabata. Sabbath rinochengetwa muAfrica kudarika anywhere else in the world. Saka now Friday evening when they come together for Sabbath welcome, it's a joyous occasion. It's a joy, it's a celebration, literally. Okay. Yes. And then after that vanochenda kudzimba vanoita candlelit dinner to usher in to thank God for the Sabbath, the productivity yasakaitwa during the week and so on. It's a family time. Saka, among other things, some of them what they do, ndezvekuti during the Sabbath dinner, iyoyo patime yavanenge vachiita dinner yavo semhuri, vanotora nguva yekuti baba kana paine vana, vanotora nguva to bless each of the children. The father prays for each of the children, not as a group, but individually, praying for mwana. Baba wakaisa ruoko pamusoro, next mwana, next. Kana vapedza mai vochinzi vochiuya vonzi chigarai nechapagumbo panapa. Vochitarisana pane here zvandingadaro ndakakukanganisirawo muvhiki rino iri. Okay. Kana vari vanochema vokumbirana regerero whatever kuti, and then kana vadaro the father then prays vachinamatira mudzimai wavo. Kuti takupinda muSabata, hatidi kupinda tine zvigumbu. Chimbofungai kuti dai mhuri dzedu dzairarama dzakadaro, tichi vabereki tine responsibility and such care kuvana zvekuti we are pronouncing blessings every week pamwana mumwe nemumwe. Every week tiri kugadzirisana whatever differences dzataita as spouses, tiri kukumbirana regerero. Iwewe sababa, you are praying for your wife. Can you imagine the difference that would have mumuri dzedu? And zospila to the society. Zospila to the society nekuti the family ndo iri the building block of society. Kana mhuri isiri right, society cannot be right. The nation cannot be right. Saka the Sabbath is designed to be a blessing to the world, beginning with the family. And so dai mwari vatibatsira kuti vanhu patinechiti izvozvizvi kune inonzi Sunday Alliance iri kuEurope iri kunetsa nenyaya yekuti Sunday ngaichengetedzwe, ngaziiswe maconstitution enyika dzeEurope nekuda kwekuti mhuri dzaparara and so on. But zvavarida kuti vaite cater for zvakatoprovidwa for in the Sabbath command naMwari right from the beginning, and he blessed it. Asi tinoda kutsaudza pane zvaMwari togadzira zvedu isusu zvati kuti parliament ngaizvivhotere, but denga rakatogara raisa provision. Izvi unoona kutanga kuona kuti I think patakabvisa Sabata riya pane zvotakarasikirwa nazvo. Saka vakuda kuti pachite this Sunday Alliance movement iri kunzi one of the main things is to make sure kuti mhuri dzinorarama, mhuri dzaitwa cater for, nekuda kwokuti the work ethic yaveko kana kuti mashandiro ari kuita vanhu, the families are suffering. But God already provided for that in the Sabbath command. Yes. Yeah. Now that you are saying that, hey, Pastor Matora, Zanibata Shukura about that experience, how those guys are observing the Sabbath. But now that you are mentioning the issue of the Sunday Alliance, I gumira panye kuti vada kuita try to repay
family ties which are breaking down. They are also, or they have noticed how the environment is gone down to waste. Yes. Aisingozikamwa kare kuma-poles. It's melting. It's melting. It's alarming rate. It's alarming rate. And kana pane njiri kupanikisa ma-environmentalists, ma-world leaders, is those changes in the environment. Sabata nyaya SDA Alliance torona pastor. Vari kuti even tikaresta pasina any production iri kuitwa once every week. No pollution being emitted into the atmosphere. Zvinenge zvino chabatsira kuedza kudzoredzera. Patata bharura. Our environment yakukonzeresa hasha dzema-climates and everything else. And vakatozviita test yacho vakaita paCovid. Pakanzi hakuna ndege inobhururuka, hakuna test richavhura chichichichi. Vakaongorora vakati that period yakaita that total shutdown. Zvinonzi huturu huri kuiswa atmosphere wakaderera by significant percentages. Saka veSDA Alliance vakupusha manje kuti therefore how much if we could say once every week. But ndira kudzoka panapa vanhu vaMwari. Mukaverenga Genesis chapter 2, 15, 16, 17 na 18. These verses are speaking directly to what we are saying here. Verse 15 inotaura nyaya kuti Adam akaiswa bindu to tend and to keep it. Verse 16, the Lord God commanded man, saying, verse 17, you expanded the commandment. Verse 18, the Lord said, it is not good that man should be alone. We are seeing 3 institutions here that God instituted before sin. And these are the 3 things that are being attacked today, left, right, and center. The fact that man was put into the garden to tend and to keep it, Dr. Mzengi vakamisa part 1 in this program. Please look for it. Dr. Mzengi explained in detail. Our purpose is to keep and to work the environment and to keep it safe. The concept stewards of the environment. The concept good families. Happy families. Because Adam this is not good. This guy is too lonely. Let us find a companion for him. God instituted the marriage institution. Then the Lord God commanded. Please read your Bible. Genesis 2 verse 16. The Lord God commanded. Right there in Eden, the commandments were there. Mukatasa zvinhu zviri 3 munozviwana in the Sabbath commandment. Tataura panapa at length near the family, which is the marriage institution, verse 18. You can't go it alone. As it, you need your wife, you need your children. It's not good. That's why I take time. 6 days, all right, fine, but at least once in 7 days. Once you need to be with those that are closely related to you. That's what exactly the Sabbath commandment is saying. But in the environment, everything, let it rest. Pastor Mbira, I think in the previous, even madongi, everything, your machine must rest. Because he said, when you're a Muslim, Max TV, those things must rest. The SDA Alliance, without the Bible, they are realizing that if we don't give this earth 1 day in a week of resting, we are creating serious disasters. But God did these things right from the beginning. So, Adam, you must tend and keep. Imagine chivisha chachatombopo. Poison in the atmosphere. But still the concept was there. So Pakazonza, the Sabbath commandment, actually you ought to rest. Ladies and gentlemen, it's for our good. Yes. It's for our good. Tikarambachita naro. Against the commandment to rest. Even the environment is going to be very angry with us. And we have noticed this on several occasions. How Mother Nature can be very repulsive and how she can retaliate. Ukaona ma cyclone ne frequency yakuitika mu Zimbabwe tiri kure nenyanza but takachaiwa muna 20 is it 2020 what 20 idai kati chaya heavy ma reasons ari kupiwa zvinhu zviya we have tatiza pa zvinhu zvazviri very very plain and explicit.
saka pfungwa yekunzi vanhu vanoti hatidi kuzorora because kana uchiti haudi mutemo wesabata uri kuti haudi kuzorora kana uchiti haudi mutemo wesabata uri kuti haudi kushanda because mutemo wesabata unondi shanda ndozvega zvauri kungotaura saka vese vanoti havadi izvozvo we are going against a principle inoti dzokorora futi isusu especially kana environment yakupanduka inopanduka zveshuwa sinyora inopanduka kana drought yakuitika munonzwa tsitsi chibage chichoma makatarisa daily usvike kumunda chichisvava chizhinji zviri kukonzerwa neuturu hwatakaisawo because we're thinking of making money daily hapana akambofunga kuti these things need to rest saka even the environment tinoikanganisa kana tikaramba the Sabbath commandment. Yes. Even minda chaiyo. Jehovah itiko mukarima 6 years ngaombozorora. Chimbozorodze. Minda chaiyo chaiyo. Anditi murugo. Imbose wakadaro. Uita se izvo zvitakuzvidzidza takuita agriculture totoona kuti zvine ma benefits. But Mwari akazvitaura rini kare. Saka izvo zvimakuita mazi alliance kuti iko maakusimuka nezuva risina kutaurwa naMwari mari. Anditi moti by the way motora mareasons akapiwa naMwari anditi turika turika pazuva renyu anditi muri kuona moti it is because of 1 2 3 zvakataurwa naMwari izvozvo which is somehow coming in kwandiri nini zvatoti rasikeya zvinenge zvatorasika but Mwari akatenga aine that provision yekuti minda yenyu and all that mukairima imboita imwe time izorore. Yes. Mutaona kuti panyaya environment yataurwa napastor Madzorera Sabata manje kune vari mune zve-environment and environmental health and protection of the environment ndimo vanhu vanofanira kunge mutori mberi neSabata. Stewardship of the environment inoda kuti ukatarisa the command painopiwa Mwari vanoti nekuda kwokuti ndakasika denga nenyika negungwa nezvose zvirimo. Are you getting that? Now kana uchitarisa from an environmental point of view zviri kutaurwa apa maspheres atinozodzidza nezvawo whether in climatology or in environment kuti kune atmosphere poita hydrosphere poita lithosphere where these 3 spheres intersect or where they meet ndo panoita biosphere. The 4th sphere. Biosphere that's where life happens. Right. Are you getting that? Where pano intersector the atmosphere, the lithosphere. Lithos is a Greek word for dombo or the hard surface. The terra firma iri pasi petsoka dzedu. And then the hydrosphere, the oceans, the waters. Where these 3 meet ndo pane biosphere. That's where life happens. Mwari ari kuti ndakasika these 3 spheres that make the 4th one possible. Okay. So take care of these 3. And mchaona kuti pasi redu rapinda pfumvu nekuti we are polluting all these 3 spheres and hence the 4th sphere is in trouble. Okay, saka Sabata riri kuti number 1 iwe neukama naMwari akasika. Kana ukava neukama naye you will care about the things that he created. Hauchangoti pauri kuona mhuka dziri musango uri kungoona nyama uri kutongo appreciate simba raMwari rekusika nekuriyemura. Are we getting that? Saka patiri kutarisa zvinhu muchaona kuti zvino kune nyaya dzepoaching. Mhuka dziri kupera. Animals are going into extinction. Darwin aitika new forms of life. The reality in the world is not emergence of new animal species but disappearance of the ones we have known. Saka which goes contrary to what Charles Darwin was talking about. Are you getting that? In any case, we don't have intermediate species in the fossil record and so on and so on. Dr. Mzenga, I know he used to teach this course, origins and so on, at Solusi University. But Trukuti, muchaona kuti zvinopisa tsitsi how animals, plant and animal species are disappearing because of human greed. How we are exactly. And so on and so on. We are in trouble. Sabata riri kutika iwe neukama naMwari akasika. Ukava neukama naMwari akasika, you will care
even for your animals. Mombe dzako, mhuka dziri musango, hatichangoita dhubula watibula. Hatichangoita zvokungoti ona muti wakutoti demo riripi. Are you getting that? You are now going to plant more trees than those that you are going to use. Saka Adam akanzi, may you take care, not to go and plunder and destroy. God gave us stewardship. So the Sabbath really tells us that we need to take care of the world, take care of the animals, even in the forests. Animals, they're domesticated, and so on and so on. This is, we should not be polluting the water bodies, polluting the soil, polluting the air, and everything like that. So the Sabbath, and if we don't take care of these things, it's a recipe for perfect disaster. Yes, no Sunday Alliance, so that we take care of the environment, and all those things are provided for already in the Sabbath. One create a decaffeinated Sabbath. Okay. Yeah, one mfananidzo weSabbath as wakarasha simba racho. You see? Ndo akuchiti ndo rinofanira kuti batsira kuchengetedza mhuri dzedu, kuchengetedza environment. All that is already provided for by God. Imi muri kuda act of parliament. Tichiramba zvakaitwa naMwari kwekutanga. No, we cannot be wiser than God, and we can't replace what God did. Yes. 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 So tichendera pamberi. Anything else? Pachine chimwe. Yes. Pane chimwe chandiri kuona panapa. Mukaenda pana Exodus 20 verse 9. All right. Inoti 6 days you shall labor and do all your work. Hapana kunzi their work, but your work. Chishuvo chaMwari hachisi chekuti unoshandira umwe munhu uchimuitira mabasa ake. Mwari vanoda kuti iwe uite mabasa ako. Handisi kuti pano apa to be employed is a sin, but employment yako inofanira kulead to your deployment. Okay. Your job must lead to your work. Sakana uchishandira umwe munhu zvinofanira kunge zvichikugadzirira kuti iwe ugotangawo basa rako. Saka mukacherechedza zvakanaka, munhu anochengeta Sabata sechishuvo chaMwari anoda kuti munhu iyeye ave musoro kwete muswe. Mukadzira nayo zvakanaka vhesi inoti on it, that's verse 10, you shall not do any work, neither you nor your son or daughter, nor your man servant or maid servant, nor your animals, nor the alien within your gates. Ska Sabata zviri kunzi panapa tinofanira kutoripa vamwe sechipo, kwete kunorikumbira, but kuripa. Iwe ozorora, mwanakomana wako ozorora, uchimupa Sabata, mwanasikana wako, zvipfuwo zvako, nezvose zviri pasi pako. Saka muchengeti weSabata pano apa munhu ano extenda rest to others, kwete anonokumbira zororo kune vamwe vanhu, but iye anofanira kugona kudini kuripa. Saka mukacherechedza zvakanaka muchaona kuti pfungwa inounzwa nemasystem enyika ndeyekuti especially mu context the third world, ndeyekuti iwe kana uri munhu mutema unofanira kunotsvaka basa pamurungu uchimushandira. Anoshanda pamurungu ere pamurungu. But Mwari ari kuti munhu wese anofanira kuva murungu kana ari muchengeti weSabata, ano extenda Sabata nekuripa kune vamwe vanhu. Saka hatina kusikwa kuti tinge tiri pasi pevamwe, but Mwari wakatisika kuti tinge tiri pai pamusoro kwete pasi. Mukadzokera kuna Genesis chapter 1
I think pana 26 na 27 Mwari anoti let us make men in our own what image and ngaave munhu uyu nesimba kwete kuti ngaitirwe simba but ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, pamusoro peshiri dzedenga, pamusoro pezvese zviri panyika. Mukacherechedza dominion iri papo, it's not over people but it's over everything else but not over people. Chanetsa pasi pano izvo ndechekuti vanhu vanoda kudominata vamwe vanhu. That's why kune dzihondo dzakawanda, wars and rumors of wars. One country iri kuda kudominata imwe nyika. Mwari mandate yaakatipa ndeye kudominata shiri, hove, zvipfuwo, nevhu. But vanhu vabva ipapo vava kuda kudominatana kuti wo uri pasi pangu ndini ndiri pamusoro. Saka panapa chirimwe chiri kubudiswa neSabata ndechekuti chishuwo chaMwari ndechekuti ndakakutuma panyika as a deployment. Mukacherechedza hakuna institution inoda vanhu. Vanongokuda une simba rako. But kana simba rako rapera vanokuisa pasaidi. Inozonzi yava retirement. Takuretire. Handisa ndamboona retire unofara ini. Kusanganisira vemuchechi. They are not happy. Saka Mwari ari kuti pano apa zvakanaka kushandira umwe munhu but ivawo nepfungwa dzekutanga zvinhu zvako kuitira kuti even ukazoretire unonosvika uchiwana pokudii pokutangira. Saka Sabata rinotikurudzira kuti tive ma-entrepreneur, tizviitirewo mabasa edu, tive self-reliant, tive independent, tisava so much dependent on other people. Nekuti kana une dependence on another person, munhu yeye anogona kutokukontrola, ogona kutokubvisa pana Mwari. Thank you so much. Tinotenda zvikuru. Pastor Mbira. Yeah. Chimwe chinhu chandaka pane zviri kutaurwa na Dr. Mudzengi ndezvekuti ko munhu chaiye mukati mekurarama kana uri kushanda handiti ndizvere uchishanda pasina chako chawatanga when you are not deployed but when you are employed. Okay. Azvipere mushe kazhinji kacho. Okay. Anditi pakunoparadzana ipapo panotaurwa zvakawanda. Anditi muri kuona. Saka unogona kuona kuti iko ndofunga ivo vanhu vanoshandirwa pane pamwe paunotombokupa paunonzi enda kulive. Anditi muri kuona. Vanotokutaurira vachitokufungidzisa chimboendai kulive, hamungangotengese mazuva enyu, endai kulive. Unenge uchitotaurirwa nemunhu iyeye kuti iko we can do without you. Anditi muri kuona. Vanenge vachitokuudza kuti iko ikambani inoyi inokwanisa kutorarama iwe usipo. Anditi saka kutonzi mboenda unotsvaga zvako. Saka malive aya kupuwa nguva yekuti funga zvako wega. Funga zvako wega. Because pakuparadzana pevanhu vanoshandirana ina ndewanzoni panowanzopuwa tumazowe musi waunopuwa basa. But pakuparadzana handisati ndamboona pachimwe wakadhiringa. Kana anenge akashatirwa stereki nemumwe anenge achiti handipe mari yangu mahara. Handiti muri kuona. Vanhu vomva vaparadzana. Saka the concept of the Sabbath iri kupiwa in the sense yekuti iko munhu uyu anofanirwa idishwa anofanirwa kunge aine zvake, uine zvako iwewe, watanga zvako. Handiti muri kuona nekuti he who gives you something weakens you many of the times. Wow. Yes. Wow, thank you so much. Totenda zvikuru. Rega ndikuti mapisarema 95 ndamboita allude to this kubva paverse 1. Uyai tiimbire Jehovha, ngatipururudzei dombo rokuponeswa kwedu. Ngatisvike pamberi pake tichivonga, ngatimupururudzei namapisarema, nokuti Jehovha ndimwari mukuru, mambo mukuru anokunda vamwari vose.
nzvimbo dzakadzika dzapasi dziri muruoko rwake, misoro yamakomo ndeyakewo, gungwa nderake, ndiye akariita, maoko ake akaumba nyika yakaoma. Uyai tinamate, tikotamire pasi, ngatipfugame pamberi paJehovha muiti wedu, nokuti ndiye Mwari wedu, isu tiri vanhu vanofudzwa naye, namakwai eruoko rwake. Nhasi dai muchinzwa henyu izwi rake. Muchaona iri kubata nyaya dzakawanda, but nyaya iri central ndeyekuti God created, and because of that let's worship him. And muchaona kuti pane appreciation iri kuitwa yezvinhu zvakasikwa naMwari, zviri kudonongodzwa, misoro yemakomo, nyika dzakadzikira dzepasi, makungwa nenyika yakaoma. Pari kushandiswa maopposites, misoro yemakomo nzvimbo dzakadzikira, makungwa nenyika yakaoma, maopposites. Saka zviri kutaridza totality yekuti Mwari ndo vakasika zvinhu zvese. Zvinobva zvanzi nekuti Mwari vakaita, ende ndo pamusoro pazvo ndobva wazotisika vakomanaka nevasikana. Uyai tinamate, zvikanzi ngatipfugame pamberi pake, and so on. Saka munhu anopfugama pamberi in appreciation of God's creatorship, haugoni kunge uri kutema miti kwese uko, uchingotema, uchisakadza nyika, uchipolluta, une industry yako iri kudira makemikal munzizi, iwo unonamata futi musi weSabata. Hazvifambirani. Nekuti apa it's admiration of God's creatorship which is maturing into adoration. It's from adoration, which is then transitioning into adoration. Admiration leading to worship. Saka kana tiri kuyemura zvakasikwa naMwari, tinozvichengetedza, tinozvikoshesa. Asi kana ukama hwedu naMwari hwaawiki, hatichina hanya nezvinhu zvaakasika, and therefore we destroy this beautiful planet that God created for us. We pollute the environment, we cut down trees and everything like that. And by the way, tiri pamiti ipapo, vadiwa vateereri, kunogona kunga kune vanoda miti yatingangoti the Sabbath trees, vari kuda miti yekudyara iyo mvura ichitonaya saizvozvizvi. I think we can offer 10 trees, kune vachatanga kuti nenondoda Sabbath tree. The first 10 panhamba yamuri kuona pascreen ipapapa, imiti yemhando yeKenyan croton, hatinayo iri healthy inoda kuti idyarwe. Unongoti this is my Sabbath tree. Inondirangaridza kuti we must take care of the environment. Because God cares about the animals. He cares. Ukaona the attention yakaiswa pamaruva, kumentioniswa kwaitwa makala, God cares about the hanzi hakuna kana shiri wani inodona Mwari vasakazviona. Saka isuka tikaita dzoku, so let's care for the environment. Anything else? Vana vaMwari. Ndira kuya Dr. Mdzingo akashandisa statement yekuti the Sabbath is a period of divine romance. Divine romance. Yes, divine romance. Ndira kuzvisunganidza nezvatiri kutaura kuti it's very difficult kuti titi isusu Sabata hapana, tigoramba tichitaura zveukama naMwari, tigoramba tichitaura zveukama neenvironment yakanaka, tigoramba tichitaura zveukama nemhuri dzedu zvakanaka. Mwari paakaparadza nyika nemvura mazuva aNoah, that was a catastrophe. Ngoti hatina idea yemagnitude echinhu cheche, but dai kurumbonzi one of those guys would be resurrected. Otita because Bible inongotaura kuti Mwari akavhura mahwindo edenga pukabhajuka mvura, kusvika yaita make sure kuti the highest point was covered. That was no joke. Saka ndofunga even Noah paakasurvivor aitya zvikakukuru chakuti zvozovei. So God had to make a covenant with Noah. He had to promise him, don't worry, this thing I'll never do it again. So Mwari first covenant yaritana Noah yakabatana pakuti ari kupromisa upenyu neprotection, kuti ari kuratidza rudo rwaainarwo kumunhu. But ndira kuti ndijekese kuti covenant iyi haina kuitwa kumunhu anga asina kudemonstrata kuti anoda kuteerera. Because Noah akatanga apo instruction, vaka wopinda. Ngadai akanati hazvina nemusoro yese, mvura irikutorwa ndichafushira zvinhu zvese igosiya ikakaka tumatanda utu, aigona kuramba kuzviita. But he obeyed by faith.
akapinda by faith. Then God comes to him and gives him this assurance, protection, love. I will not do this again. Then apedza kudaro Mwari akabva mupa sign yacho yairemainda both iye Mwari naNoa wacho, and the rainbow manje ichazongoshanda kuti kuona kwakuzoona usazotye. Ndobva ndakuburisira rainbow ikurangaridza kuti Mwari akapromise. The next time pamuchaona pari kuitwa imwe covenant yakafanana neiyoyo, it's God with Abraham. Ari kumupromisa Abraham, I think angasvika papoint yekuti anga he had given up. If Sarah we know definitely she had given up, and there's not any other way angakwanisa kubata nayo mwana. But God comes to Abraham, he promises him, chapter 12 Genesis, chapter 17 anoidzokorora. Because a promise iripo ipo papo iri kupromisa life, iri kupromisa prosperity, iri kupromisa God's provision. But haina kungopiwa yakatanga yanzi chisimuka uende kwausingazivi. The promise yakauya after the instruction, which Abraham obeyed by faith. Obva asimuka obva aenda pachapter 17 vayadzokorwa the same almost verbatim panozobarwa Isaac. But haina kungoperera yakanzi ndakukupa sign ye this promise. It's Circumcision, yes. Pavanosvika vakunosvika paSinai, God then comes to this group of people yararama upenyu hwayo hwese in slavery. I was very sure chatombonyezama kunge chavapa kahope kutsemuka kwakaita gungwa anenge nesimba Mwari. Wachiona mane echidi anenge anozviita, but they are not very sure. Ndosaka pamwe pacho vaimbopoporota kuti dakati takafa hedu tidzokesei. They're not very sure. So God had to come and also give a promise. Obva awapromisa futi kuti imi marudzi rwangu rutsvene ndichakuchengetai, I will make you prosperous. He's promising almost principle yacho yepromise iri zvakapuwa Noah zvakapuwa Abraham. Haina kuperera ipapo. He then says, I will give you the sign of this promise. Chapter 31 yamaverenga iyayo. The sign was the Sabbath. The Sabbath was not the covenant. Ndopandinoti. The Sabbath was not the covenant. The Sabbath was the sign of the promise yakaitwa naMwari. In as much as the rainbow was the sign of the promise yakaitwa kuna Noah. In as much as circumcision was the sign of the promise yakaitwa kuna Abraham. But what happened pa Sinai? Mukaverenga Exodus 19 imakeiwa timateereri verse 8. Inoti Moses apedza kutsanangurira vanhu zvanga zvapromiswa naMwari. The whole congregation responded and said, zvese zvataurwa naMwari tichazviita. You are not going to get a point where God made a covenant with people and the people responded by promising back. That's why kuna Genesis 9 Mwari akaita sungano naNoah nemhuka dzose, the dumb animals. Noah believed it by faith. Abraham did not promise anything. He just believed by faith and he took off and went. Team yepa Sinai yakabva yati izvozvo chete izvi tozvigona izvo hazvinombotora mazuva mangani vanga vatoumba chimhuru. But vabva kupromisa. Saka kana takuverenga auti tiverenge panapo tira kudzoka pakuti Mwari ane hanya nesu. Hebrews chapter 8. Hebrews 8 verse 7. For if that first covenant had been faultless. Now, the first covenant was Sinai. It was faulty. But this is like, if that first covenant had been faultless, then no place would have been sought for a second. Somewhere akuita in a covenant. Because Sinai it was not faultless. But in chakaunza faulty verse 8. Because God finding fault with them, he says, behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. In chapter verse 9. Mwari anakuwana fault pa promise yake pa covenant yake. What was the fault was them, the people. Do akaviringa covenant yepa Sinai by not taking God at his word by faith. They wanted to demonstrate that they could do it by their own works. But vakachibva wafoira vawakachimhuru Mwari akati saka covenant I am annulling it. But mazuva ekupesera ndichaita imwe. Inzwa imwe yacho
Verse 9, not according to the covenant that I made with their fathers in the day when I took them by hand to lead them out of the land of Egypt, because they did not continue in my covenant and disregarded them, says the Lord. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my law in their mind and write them on their hearts. I will be their God and they will be my people. Covenant, if I say I will be your God, you will be my people. But God found fault with them. Akati I am annulling it. Ndakutangisa futi mazwi ekupedzisira. Yepasainai mitemo yechanze yakanyorwa padombo. Apa iri kunyorwa pamoyo. Apana chachinja pa mitemo iyoyo, musazonyeperwe. The same law that was written on stone at Sinai is the same law that God is writing in our hearts in these last days. Why? Because this covenant must be accompanied by a sign. Okay. Ya Noah, the sign was the rainbow. Ya Abraham, the sign was circumcision. Yema Israelites, the sign was the Sabbath found in the law of God. And God is saying that covenant yepa sign yakaviringwa nevanhu. Bandira kuidzokorora futi mazwi ekupedzisira, but the law now will not be on stone. I will write it in your hearts. Saka ukaona uchiramba Sabbath, ndosa urunzi mutanda webhasikoro. Unofana kutanga watotaura kuti hapasisina sungano naMwari. Because sign yacho kuti pakaitwa sungano paSinai was the Sabbath. Mazwi ekupedzisira Mwari kuti ndiri kunyora my law zvekuudzana kuti mutemo hakuchina tibva tazvisvipa mate. Because kana uchiti wamusungano itsva ndiyo yacho kwaVahebheru inonzi new covenant. Inonyorwa mutemo waMwari pamoyo. Saka hatigoni kuzvipiringisha tichiti mutemo hakuchina nekuti taamusungano itsva. Iyo sungano itsva ichinzi inonyorwa mutemo pai mumoyo. Kana yatongonyorwa mutemo mumoyo kureva kuti saini yesungano iyoyo iri pamutemo iwoyo sezvayanga yangoita paSinai. And the sign is the Sabbath. Saka denying the Sabbath and rejecting the Sabbath is denying God's wish to have a relationship with us, to prosper us, to make us his people, to bless us according to the promise in Hebrews chapter 8. Tinenge tazvikuvadza zvisingaiti. Because ndo pane sign ndo cheka chinotirangaridza. Chinotinongedzera kuti takaita ukama naMwari. Mwari akativimbisa. Munoona nei? Ichi chirapa ichi Sabata rirapa ichi. No kuti mvura ichanaye futi unoona sei? Iyo rainbow irapa. Abraham kuti Mwari akakupromisa unoona sei? Ndakaita circumcision. Saka isusu mazwi ekupedzisira hatigoni kuzvipiringisha. Toti tine sungano naMwari asi hatina sign yayo. Azviti. Hatigoni kuzvipiringisha zvetichiti tine sungano naMwari asi hatidi kumuteerera. Nokuti pese pakaitwa sungano paiva nekuteerera. Nowa akateerera akaivaka. Abraham akateerera akabuda. VepaSinai ndo vakaramba kuteerera nekutenda vakatozvigona vakazvitadza. Isusu mazuva ano takunzi chiregai kuita sevepaSinai, chigamuchirai nekutenda kuti Mwari ndiye Mwari wenyu. Tozviziva sei? Isaini yacho irapa. Tinozvicelebrata every week tichitaura kuti akasika anotida akatidzikinura. Amen. Ndo zvazviri paSabata. Tinotenda zvikuru nguva yedu ndo yaita shanje I also gave them my Sabbaths. Yes. So that it is there can be a sign amongst them. Exodus 31 inodaro, Ezekiel 20 verse 12 ne verse 20. Inotodaro I gave them my Sabbath so that it can be a sign between me and them. Yes. And ipo panguva yacho iyoyo paitoita vaitoramba. Saka nyaya yekurambuka kweSabata hainakumbotanga nhasi. Unekuri tongofambawo mutsoka dzevako wakatoti panguva yacho iyoyo Mwari vaitaura kuti but ivo vakati hatidi. But hanziko ndakawa paSabata ka tivarichengeteka so that it will be a sign kuti inini Jehovha ndinoita zvatsvene. Yes. Handiti murikona tosimboona pane pachiitwa road pakanzi fossil. Handiti iri sign ikuratidza kuti vanhu vari kushanda apa ifossil. Handiti tomboona pakanzi Machado, you know, all those Tefoma, Masimba vanoisa zisign building uchiona ichi kuratidza kuti iko vanhu vari zvese zvamuri kuona handiti zviri kuitwa nekambani iyi nevanhu. Saka zvakanzi iko Sabata manje rakapiwa semucherechedzo sechibhakani chinoratidza kuti Jehovha ari kukonzeresa pamunhu uyu zvamuri kuona ruchengeta mhuri yake zvakanaka achishanda nesimba ari kuita building idzodzo dzese idzodzo idzo ndiJehovha. Hanzi but the sign manje is the Sabbath. Thank you so much. Toda kutenda zvikuru. Muchaona kuti Isaiah 56 inotaura zvakare
pamusoro penyaya yeSabata nemagentiles nekuchengetwa kwaro and so on. Ndofunga regai ndipedzisirawo nepfungwa iyi yekuti mukatarisa Romans chapter 1 inotaura pamusoro pekurasika kwevahedheni. Ndo nyaya yacho inotaurwa panapa, inoti nokuti kubvira pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwi, iro simba rake risingaperi noumwari hwake zvinoonekwa kwazvo, zvichizivikanwa pazvinhu zvakaitwa, kuti varege kuva nepembedzo, nokuti vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari kana kumuvonga, asi vakafunga zvisina maturo nemwoyo yavo isina zivo ikasvibiswa, vachiti takachenjera vakava mapenzi. Vakashandura kubwinya kwaMwari asingafi, vakakuita mumufananidzo wakafanana nomunhu anofa, neshiri nemhuka dzina makumbo mana nezvinokambaira. Saka Mwari mukuchiva kwemwoyo yavo akavaisa kutsvina kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo, avo vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema, vakanamata nokushumira zvisikwa kupfuura musiki, asi anokudzwa nokusingaperi. Saka Mwari akavaisa pakuchiva kunonyadzisa, nokuti vakadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa rive basa ravasina kusikirwa, lesbianism. Saizvozvo navanhurume vavo vakasiya basa rakasikirwa munhukadzi, vakakundwa nokuchiva pakati pavo, munhurume achiita zvinonyadza navanhurume, homosexuality, vakapiwa mukati mavo mubayiro wakafanira wokurasika kwavo, sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari. Mwari akavaisa kumurangariro wakarasika kuti vaite zvisakafanira, vakazadzwa nokusarurama kwose, nokuipa, noruchiva, nokuvenga, vakazara negodo, nokuuraya, norukave, nokunyengera, nechinya, vanhu vanoita zevezeve, vacheri, navanovenga Mwari, navanodada, navanozvikudza, navanozvirumbidza, navavambi vezvakaipa, navasingateereri vabereki, namapenzi, navanoputsa sungano, navasina rudo kwarwo, navasina ngoni, avo kunyange vachiziva havo chirevo chaMwari kuti vanoita zvakadai vanofanirwa nerufu, havaiti izvozvi bedzi, asi vanotenderana navanozviita. Bhaibheri rikutaura kuti pane imwe timu yakamboramba nyaya yekuti Mwari ndo vakasika, kanzi kwavakanoperera kwacho. Ende ukatarisa zviri kutaurwa panapo unotofunga kuti Paul ari kutaura zviri kuraramika nhasi uno. Nekuda kwokuti muchaona kuti nyika dzakanyanya kumhanya nenyaya dzeevolution ndo zvakare dziri kumhanya nenyaya dzeungochani, ndo zvakare dziri kumhanya nenyaya yekusotora vana mumatumbu. Ndo idzodzo, it's not a coincidence. Ende vari kutopinza bhizi vari kuti vasiri kuzviita. Sei musiri kuzviita? It's not a coincidence. Nyika dzinokoshesa nyaya yekuti Mwari vakasika, muchaona ndo dziri kuramba. Nekuda kwokuti kubva pakusikwa kwemarriage at creation, Mwari anoti murume nomukadzi. Asi tikangobvisa creation iyoyo inotsigirwa neSabata, tapinda bhizi. Zvinozoitika zvacho zvakawanda zvokuti hatizombozvidi. Saka dai Mwari vatibatsira, Mwari vatiitira zvakanaka, tichipeta chikamu chino ichi tirangarira kuti Sabata harizi remasabata, nderaMwari, raJehovha Mwari wako. Kana uine ukama naye akasika, ndiye anotichengeta Sabata, asi anotaura kune vaponeswa. Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatiitira zvakanaka. Vanhu vanochengeta Sabata zvakanyanya pasi rese tenderere, maAfricans. Hakuna vanhu vanochengeta Sabata semaAfricans. And ma-African initiated churches, the largest African initiated churches, were all designed as Sabbath keeping institutions, and are anti-colonial and things like that. Nekuda kwokuti Sabata rinotirangaridza kuti takasikwa tine dignity inobva pakusikwa naMwari. Saka hapana munhu aifanira kudzvanyirira mumwe. Saka among other forms of protest, they embraced the Sabbath
ndosaka muchiona kuti Sabbath, kuchengetwa kwesabata kuri so common across the African continent. Not among Seventh-day Adventists, but just among Africans. Vamwe vanototaura kuti Sabbath was also kept pa Great Zimbabwe. Yes, and vanotaura kuti nyaya yechisi inotobva ipapo pakuti Sabbath, and the Lembas, they were the priestly family, vaichengeta ngoma lungundu and whatever. Pane nyaya the 12 tribes and so on inotaurwa. Their writers, even wanapatisa nyati, they also contributed to that. Saka vanoti nyaya yechisi yekuti pane zuva 1 rinoyera pamazuva 7 inotobva panyaya yeSabbath and so on. It's something that we can study, but Bible rinotisiya tisina kahadziko kuti zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Dai Mwari vatikomborera, dai Mwari vatiitira zvakanaka, nguva ndo inongaramba ichita shanje patinenge tine nyaya dzakasimba dzakadai izvi. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. Toda kunamata, toda kunamata. Chakumbira Pastor Mbira tinamatirei very brief prayer yekuti kumikidza maoko aMwari kuti tifunge pamusoro peSabata. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kuremekedzai pane dzino nguva, musiki wedu, muiti wedenga nepasi, matsime emvura nemakungwa nezvose zviri mazviri. Tinokupai mbiri mukati mezuva ranhasi nekuti ndimi makafanira mbiri iyoyo. Amen. Mukati menguva ino tinokunamatai nekuti ndimi Mwari wedu. Tine nhaurwa yataparura, tiri vadiki kwairi chaizvo. Inyaya huru nekuti yakabva muruoko rwaMwari mukuru. Amen. Chitibatsirai patiri kuindarakta neknowledge iyoyi iri kubva mukati meshoko renyu. Batsirai Jehovha zvakadzama zvimwe zvatisina kutaura, zvimwe zvisingakwanise kusvererwa nepfungwa dzemunhu, zvamakapakeja in the blessing of the Sabbath. Amen. Let it be common to the people. Zvisvike kwavari. Batai pfungwa dzedu patiri kutaura nenhaurwa iyoyi, patiri kuindarakta this knowledge. Batai pfungwa dzedu, mutibatsire kuti tigare pasi tinyasodonongora. Mwoyo wenyu mutsvene utibatsire kutsanangudza zvakare nekugamuchira zvakanyorwa mukati meshoko renyu. Muzita raJesu nogara nekusingaperi. Amen. Amen. Musi wakomorerwa Jehova wazorora wechinomwe wevhiki wasarudzwa mutsvene. Shiva.
tinofara nemusi zororo raJehovha ndizvozvo ndakatsvaka ndakawana Sabata ndakatevera Mwari kuchengeta rohini tinofara nemusi zororo raJehovha ndizvozvo ndakatsvaka ndakawana Sabata ndakatevera Mwari kuchengeta rohini